vakomana ve regime aiwa vari kutodada, vari kutofara pamusoro peinvolvement yavari kuita yekunomanipulata aiwa mapose ekune mamwe southern african countries. Tinoona pahendo yethe ruling party chaicho inozikanwa nevanhu vanouya panapa vachizvicongratulata, vachiratidza kufara kana kusatombofila bed pamusoro pemadelegates kana madelegations ari kutumwa vachinobetsera Namibia pamacampaigns airi kuita, sezvo muri kuziva kuti yatarisana nemapose ariko on the 27th of November. Saka mashuka amudanyorwa panapa notibva subscribe like on the bell icon. Chimuna bahendo amuri kuona yakanzi ZANU PF yamuda vachiposta mapictures amuri kuona avo ese vonyora vachiti ZANU PF delegation secretary for war veterans league comrade Douglas Mahiya and deputy secretary for commissariat comrade Webster Shamu attended the grand final of SWAPO party's star rally in Komas region at the Sam Nujoma Stadium. They also met the SWAPO presidential candidate. Tomashukania panapa vachiposta mapicha achiti aiwa pane the last and final campaign yakaitika pa weekend vanoyatora mashuwa achiti titone delegation yedu yakabva munyika yeZimbabwe yakanorepresentawo nyika yeZimbabwe ichivabetsera kuti vaite a victory in their polls. Vakomana ve regime vari kuuya vachiposta mapictures vachiratidza madelegates avo akanoatenda aiwa the last and final campaign yakaitwa navakomana veSWAPO. Zvatiri kuona kuti ndizvo zviri kuita kuti vanhu kana vanhu vakaita sana Ian Khama vauye vachiita kuti aiwa the SADC block ise masanction pane the regime kana the ruling party ZANU PF da kuti involvement yairi kuita iri kukanganisa the credibility yema-electoral commission aiwa emunyika dzakasiyana-siyana nemamember states avo. Tudza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi wapinda comment section medu, tudza mafungiro enyu, so subscribe or like, watch it and turn on the bell icon.